Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoda kukuudzaiwo kuti chii chakazoitika kuti ndinge ndichizosvika pakuzova nemari idzo dzandinadzo pari zvino, uye zvekare nekuzoshandisira murume wangu mushonga, zvinova zviri zvinhu zvekuti ndakatotanga kutozvidzidziswa naamai vake. So ndakati ndaroorwa paya ndachata nemurume wangu, then takati tichibva kuhoneymoon vamwene vangu vakabva vazondishanyira. Ipapo murume wangu ainge abuda, he had started already going back to work. Vamwene ndokubva vazomboya vakatanga kugara nesu. Saka vamwene ndikangoti vakagara nesu for about 2 weeks. Wiki rekutanga it was as if it was just a normal visit, then vakazoti the second week ndokubva vazondidana vakabva vati muroora, ndine zvinhu zvandikuda kukuudza uye zvandikuda kuti ndige ndichikudzidzisa. Vakabva vati ndo zvavainge vakadzidziswawo navamwene vavo. Saka vakabva vazondipa chimwe chigaba chainge chiine mushonga. Vakabva vanditi mushonga uyu mupfuhwira wandikuda kuti unge uchizopa mwana wangu. That same evening mukoma takatoti tava kutogadzirira chikafu chatainge tichifanira kuti tige tichizodya for supper. It was me and her. Ndokubva vatondidzidzisa kuti kana ukaona kunge marriage yako inenge yava kunodhakwa, unongopota uchingotora uchidai zvinozoita kuti murume ange achichizonyanyisa kukuda, zvinenge zviine overdose mukati. Saka vakandidzidzisa paya, ndokubva ndaisa mushonga uya. And on that night, even though ini nemurume wangu tainge takatongozvidza kuti we eat from the same plate, but ndakabva ndazomupa chake chikafu ari ega, ndokubva atanga kudya paya. Ndokupfuhira kwandakaita murume wangu. Saka mushonga wacho wavakandipa mukomana nhasi uno ndichiri nawo, because wakawanda and haufaniri kuti unge uchimboisa wakawanda kana uchida kunopfuhwira munhu wemunhurume. So mushure mekunge ndapfuhwira murume wangu, vamwene vakabva vazodzokera. Ndingangoti ndakaenjoya upenyu mukoma, tikazvara vana vedu 3 and life was moving really smoothly. Saka vatezvara vangu ivo munhu aiva nemari dzake, but dambudziko rainge riripo nderekuti vatezvara vangu ava vainge vaine vana vakawanda vavakaita nevamwe magirlfriends avo. Saka vana ava zvainge zvichitonzi vanotosvika kuma20 or more than that. Zvino ndakabva ndazotarisa ndikabva ndaona kuti kana zvikanzi vatezvara vafa, zvinoreva kuti mamaini zvimwe kuda anenge ava kufanira kuti ange achizotengesewa. Apa murume wangu ndiye ainge ari busy achishanda kumamaini ikoko. Saka ndakabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti navamwene tinge tichironga zano rekuti zvinhu zvizhinji zvinge zvichizoiswa muzita remurume wangu apo ivo vatezvara vachiri vapenyu, kuitira kuti kana paya pavanenge vanzi vanenge vazoshayika, vamwe vaya vakazouya nevana vavo vachitiwo vanenge vachida something, vanobva vaona kuti maassets mashoma ndiwo anenge ari muzita ravatezvara. So we really got so close navamwene vangu, uye zvekare tikabva tatanga kutaurirana nalawyer ravatezvara vangu. Mukoma zvakazongokaruka zvaitika. This was after ndazofonerwa navamwene vachinditi muroora drive ka uende kuoffice kwalawyer, because pane mamwe mapepa auri kufanira kuti unge uchinopiwa ikoko. At that time tainge tava kutomhanyisana nekuchinjisa mazita emamaini tichida kunomaisa muzita remurume wangu vatezvara vangu vasingazvizivi. So since vamwene vainge vaine mashezi ainge akati wandei zvinhu zvizhinji vaikwanisa kuzviita, all that was needed was a signature. Then signature yavatezvara yakazongoita yekungofojerwa. Mukomana chi ndakati ndaenda kuoffice kwalawyer vaya lawyer uya ndokubva achizonditi imimi vanhu kuti ndinge ndichikuitirai zvinhu zvenyu, iwe uri kufanira kuti unge uchindipa something. Ndikabva ndati uri kuda chii, uri kuda mari here? Ndainge ndava kuda kutomupa mari paya. Akabva ati mari handitomborina kana basa nayo, handiti you know you people you pay me a lot. Ndokubva achizoti ainge achida kuti ndinge ndichimbonoita one night, ndospenda naye one night motel. Ndakabva ndati pano ndoita sei kuti ndinge ndichiramba. Ndakabva ndaona kuti zvaikwanisa kuzotikanganisira futi madhiri edu. Ndikabva ndati it is fine, zvinhu izvi kana tichizonozviita we need to keep it as a secret. Akabva ati it is okay. So ndakabva ndazoita kuti ange achidraw up sort of like a contract which he called a non-disclosure, yekuti iye aisafanira kuti ange achizotaura kuti ndo zvainge zvakaitika
pakati pangu naye. So we planned for the day. Mushure mekunge taronga paya ndokubva azondigadzirira mapepa aya. Then we changed the name, ndokubva tazoisa mine muzita remurume wangu, iye murume wangu asingatombozvizivi. When the day came, inini nelawyer tikabva tazoenda tikabva tazonorara hotel tiri tose, ndipo patikabva tazotanga kudanana ipapo, vamwene vasingazvizivi uye zvekare nemurume wangu asingatozvizivi. Saka takaramba tichingodanana kudzamara kwandei. Ndakati ndiri muofisi make ndopaakabva azoti iwe unoda kuti ndinge ndichirakidza here the will ravatezvara vako, ndokubva azondiburitsira paya. Tikabva tatanga kuriverenga tiri tose, ndikabva ndaona kuti most of the people that were going to benefit vainge vari magirlfriends avatezvara, vainge vakapa reason yekuti nekuti ndainge ndisina kuwana mukana wekuti ndinge ndichivachengeta, ndichifocasa on my first wife uye zvekare nevana vangu. So mukoma ndakabva ndazotaura nalawyer ndikabva ndati hazviite here kuti tinge tichidraw up another will, then zvikabva zvazonzi zvainge zvisingaiti unless ivo vatezvara vangu kana kuri kunzi vakapa his full consent. Ndikabva ndati zvino what am I going to do? Zvandakazoita mukomana chinde zvekuti ndakachizoshandisira vatezvara vangu mushonga uyo wandainge ndakapiwa navamwene vangu. Saka vatezvara vakazomboya kumba, vakati vauya kumba kudaro ndikatoti uyu ndiwo wainge uri mukana, ndokubva ndazoti paya pandainge ndichivabikira ndikabva ndazovaisira mushonga wemupfuhwira. Vatezvara vakazoti vobuda, ndopa vakabva vazonditextira message vakabva vati ndiri kukumbira kuzomboenda newe out for lunch. Ndokubva tazoenda out for lunch. Since tainge tiri kuhotel vakabva vati handeka kumarooms, ndokubva ndabvuma paya tikabva tachizotanga kudanana. Vatezvara vangu mukoma takadanana kuzonosvika vachizonondipa pamuviri last born yangu mukoma, mwana wandakazvara navatezvara vangu, in which vamwene vangu vakafa vasingatozvizivi uye zvekare nemurume wangu haazvizivi. So pandakangogara ndaita mwana navatezvara vangu, then I started to have power over him. I started detecting a lot of things, zvekare nekuzofamba ndichienda mudzingangawo dzakasiyana siyana ndichinovabata pfungwa dzavo kuzonosvika ndichizonopiwa imwe hari iyi ndichiri nayo mumba mangu. Hari iyi mukoma ndo yandaishandisa, ndaiti kana ndiine izvo zvandinenge ndichida kuti vatezvara vangu vange vachindiitira, then ndaingotora hari iya ndobva ndatanga kutaura zvose zvandinenge ndichida kuti zvinge zvichiitika. Ndakaisa hari iyoyo pamuromo pangu mukoma. Izvi ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizviita na exactly 2 am early in the morning. So ndakabva ndatanga kuudza hari iya kuti ndainge ndichida kuti vatezvara vangu vange vachibvuma kuchinja will yavo uye zvekare nemimwe mishonga mukoma. Vatezvara vangu vakazochinja will ravo mushure mekunge taenda kuVictoria Falls. Tainge taenda kuya just to spend about 3 days tiriko, but lawyer rainge riinesu, ivo vatezvara vasingazvizivi. Saka ndakavanyengerera the first night vakaramba, muswere wese wezuva ndichingovanetsa. Then on the second night ndopa vakazopopota vakati unonetsa mhani iwe, then vakati okay I will do it when I am in Harare. Ndikabva ndati chingofonera lawyer renyu ringe richiuya. So he did not even know kuti the lawyer was also at that same hotel. Mukomana nashi lawyer riya rakazoita sekunge rainge rakadriver throughout the night. Then he came and he drafted, kapakabva pazoitwa drafted a new will. So on that new will mukoma, mwana wangu uyo wandainge ndakazvara navo vatezvara, in which mwana uyu murume wangu akabva ati tainge tichifanira kuti tinge tichimupa zita rasekuru vake. So when the grandfather passed away, vanhu vaingofungidzira kuti it is because ndisazita ndokusaka vakazomupa a lot of his estate. Saka vanhu vainge vasingazvizivi kutoti uyo mwana wandakatozvara navatezvara vangu. So mukoma ndo zvandakaita izvozvo. Nanhasi uno murume haatozvizivi kuti nalawyer tichiri kungofambidzana, uye zvekare murume ndinongoramba ndichingomufidha mishonga iyo yandakapiwa navamwene vangu. Saka uyu lawyer ndine dzimwe nguva dzekuti ndinoda kumbomuisira mushonga uyu, but mune uyaya anoita sekunge akadya mushonga wekunyumwa, because I still remember there was this other day apo pandakamubikira chikafu, because kuti mushonga wacho unge uchishanda you have to prepare the food yourself. Haufaniri kuti unge uchitenga take away waisa mushonga wacho, hazvishandi, ndakatombozvizama. So I had prepared a meal for him. Ndikabva ndamuudza kuti I was going to pass through his office. Mukomana ndakabva ndazonomupa chikafu chiya chandainge ndaisa mupfuhwira, but he did not eat the food. It's like munhu uya ane kakunyumwa
anonyumwa. We even went to this other B&B, takati taenda kuya, so you actually have to prepare your own meals. So ndakati ndiri busy ndichibika kudaro mukoma. The moment yandaida kunoisa mushonga, the guy will just walk into the kitchen obva atanga kutaura neni achindigrab achiita say being romantic and all of that, zvekuti ndaizotadza kuti ndige ndichimuisira mushonga. Takagarako kuB&B kuya for almost a week ndichishaya mukana wekuti ndinge ndichimupa mupfuwira, and the reason as to why ndainge ndakaenda naye ikoko kuB&B the reason as to why ndainge ndakaenda naye kulodge ikoko, it was because ndainge ndichida kuti ndinge ndichiwana mukana wekuti ndinge ndichimupfuwira, but it's like munhu uya wekuti akadya mushonga kana kuti ane mushonga unoita kuti ange achinyumwa, because anonyumwa zvisingaiti. Ndakatombopiwa umwe munamato uyo wandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichinosiya muofisi make mukoma. So I just pretended as if I had forgotten a bottle of mineral water on top of one of the office cabinets, but ndakati ndava kuda kunobuda mushure mekunge taita bonde redu taita sei, akabva ati iwe you have forgotten your water, ndokubva atondipa mvura yaiya. Apa wainge uri munamato wangu wekuti ndinge ndichikwanisa kumubata pfungwa so that ndinge ndichikwanisa kuzomupfuwira, but anonyumwa. Nanhasi uno zvangu ndichiri kudanana naye. The reason as to why ndanga ndichida kumupfuwira, it is because I have been thinking to divorce my husband. Kana ndaramba murume wangu, then I get married to this lawyer guy, because iye atori nedzimwe mari, ane mari yakawanda nema assets akawanda ainawo kuSouth Africa muzimu uye zvekare nekuUK. So I'm thinking kuti kana if I divorce, even if he divorces as well, then if we settle down together with time, then I divorce him. That is my game plan. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi that is my game plan. Ya pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini I don't know my parents and I don't know any of my relatives. Saka zvichitaurwa izvo zvinongonzi hanzi amai vangu vakangonondidhampawo pachurch, then I was taken to an orphanage. Mukoma nashe upenyu hwandakakura ndichirarama ndiripo paorphanage ipapo hwainge huchirwadza physically and spiritually. Saka paina vamwewo avo vainge vari sister, like vainge vatori muroyi, handisi kuti satanism kana kuti uroyi. Mukoma nashe inini I don't know why she had to pick me out of all the kids that were at that orphanage. Saka vaitondimutsa usiku physically mukoma, vaitoya kwandiri vasina kana chavanenge vakambopfeka, then dzimwe nguva vaindibatisa muswe webere, then inini ndaibva ndachizotanga kufamba ndiri pamberi pavo, because ivo vaiti kana vabatwa neshaviriria vaibva vaita sekunge bofu, but vaizoshandisa masounds sezviyazva zvinoita chiremwa, but vanenge vatori bofu. Then ndaibva ndatanga kufamba as a guide ndiri kumberi ndakabata muswe uya webere. Dzimwe nguva mukoma ndaizotokaruka tatosvika panzvimbo pekuti panenge paine mariro, then tobva tatoita zvatinoita paya, then tobva tatodzoka, kana kuti taizoenda kuguva remunhu uyo anenge abva mukuvigwa, then taizosangana nevamwewo avo vavainge vachishandidzana navo, taibva tatanga kufukunura guva remufi uya, ivo vaibva vachizotanga kucheka nyama, then vobva vazondipa nyama iya. Pakuzonodzoka ndini ndaitodzoka ndakatakura nyama iyoyo ndobva ndazonoisiya muoffice mavo, like it was just living hell for me when I was at that orphanage. Kunamata sure taitonzi taifanira kuti tinge tichinamata, but dzimwe nguva ndaiti paya patinenge tichinamata ndaitoona madhimoni achitobuda mumadziro achitonopinda mune vamwe vana vainge vachigarapo paorphanage ipapo, but inini madhimoni awa ainge asingapindi mandiri. I guess kuti basa rangu randainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita ndiroro rekuti ndaipota ndichivatungamirira ndichifamba navo kwose kwavainge vachienda kunoroya. Uye zvekare mukoma vaiva nerosari ravo. Rosari iri mukoma vaiti kana mwana akaita musikanzwa vaibva vanomupfekedza rosari iroro, but after a couple of days mwana uya wavanenge vati ange achipfeka rosari riya, then aibva azotanga kuita sekunge munhu anorwara nepfari achigwinha.
patori neumwe mwana akazotosvika pakutofa ava kungoita maepileptic seizures, but mwana uyu ainge aita musikanzwa. Akati aita musikanzwa ndokubva vazomudaidza kuofisi kwavo. So inini pane zvandainge ndichidawo kuofisi kwavo, ndichinosvika kuyakwe ndokubva ndaona vachimupa rosary riya vakabva vati kwandiri, iwe uri kudei kunoku, but anyway chingopinda. Ndokubva ndapinda muofisi mavo, saka vakabva vamuti ange achipfeka rosary riya, ndokubva aita saizvozvo. Mwana uyu mukoma akabva adonha pasi, ndokubva atanga kugwina achibuda furo, ainge achibuda furo mumhino uye zvekare nemumukanwa. Ndopavakabva vazonomukurura rosary riya akabva atoita normal. Akati achinomuka paya ainge achitozvibvunza kuti ko chichaitika. Vakabva vamutuka vakati, zvipukuta apa, haufi wakazvipamha zvekare, haufi wakaita musikanzwa. That girl, she became so silent mukoma, but akazongotanga kungoita maepileptic seizures. Aiwanzokuita maepileptic seizures awa once it was midnight. Tainge tava kutomuti kaalamu kedu, then aingoti kana dzava 12 am maitonzwa ava kutotanga kutogwina, and you would feel even the whole room as if there were demons that would have entered into that room. Ndokubva azotorwa akabva azoendeswa kuchipatara. Vakangomushanyira kamwe chete. Then on that same night when she passed away, ndakabva ndazoona zvekare vachiuya kudhomitory kwedu, ndokubva vandimutsa vakabva vandipa zvekare muswe uya webere, vakabva vanditi handei. Even though vakanditi hande, kwacho kwatainge tichienda ndainge ndisingatombozivi, but ndakazongokaruka mukoma nashi tatova pachipatara. Tikabva tatoenda muroom muya maainge ari musikana uya, ndikabva ndatoona kutoti ainge akatoiswa pachioxygen machine. Ivo vakabva vazofamba ndokubva vazoenda padhuze nechioxygen machine. Hameno zvavakaita, vakamwaya mimwe mishonga paya, ndokubva tabuda. Mangwana acho makuseni ndopatakabva tazoudzwa kuti musikana uya ainge akafa. Hameno hanzi mishini yakaita malfunction ndokubva azoshayika. So mukoma ndo zvakaitika izvozvo apo pandainge ndichiri paorphanage. The day that I was told kuti the orphanage had decided to let me go because of my age, I celebrated because I knew kuti I was leaving hell behind. Please pray for vana avo vanenge vari muma orphanages. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo. Hanzi namatirai vana avo vanenge vari muma orphanages. Hanzi to me it was like hell. Yei, pakaipa. Kana wakakurawo uchigara paorphanage, kana uinewo nyaya dzaunenge uchida kutiudza, please feel free to come to my inbox and you tell us your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.